Alright, muri Zimbabwe rikantora mukana kuti ndinoti kwa Washington Marimira Bosho ngode kana kuti baba Isabel. Muri Zimbabwe munondiziva sa correspondent ba ZBC National FM. Right now muri Zimbabwe ndiri kumanyame rural ndizvo? Nyatsime Brema. Muri Zimbabwe mukatarisa vanhu vamuri kuonawa munogona kuendesa kamera yenyu. Vanhu vamuri kuona ava kusanganisira musha uyu. Andidika kusanganisira musha wamuri kuona nechingoro ichi chamuri kuona ichi. Chingoro chamuri kuona ichi muri Zimbabwe chitori nemutumbi wemunhu akafa mukadzi mukuru angashitori nemusha wake atori mu chingoro kuri kuti mutumbi wemunhu aita sei atisiya mushure mekurwara. Amai vanogara muimba ishi vange vachigara panapa nemurume wavo vaine mwana angagona kuita gore ndizvo right kutaura kuno kwatita mwana ana hani izvezvi right. Muri Zimbabwe muri Zimbabwe mukatasa mwana uyu ndiye mwana wemufi wamuri kuona ari mungoro umo akatobatwa nevagarisani vagari vemunzvimbo mushure mekurwadziwa kuti umwe wedu asangana netsaona. But nyaya iripo muri Zimbabwe ndiye kuti izvo chiri kunetsa ndechekuti izvo vanhu vazama kufonerwa veukama kusanganisira amai vemunhu. Rega nditore mukana muri Zimbabwe kutaura nevataura nehama dzemufi makadi izvi nyimbo makadiwo rati kazhinji kana chisvika mumusha tinotarisira kuti kunyangwe pamusha chepo pana baba nzvimbo ino zvairi yese ine madzibaba kana kuti vatungamiri kubva kumadzishe musangano wedu kutonga wa ZANU-PF andidika ndingada kubvunza kuti imimi makamira muri pana basa izvo kuti muse utungamiriri muri ani munoshedzwa sana mukati menzvimbo. Ini ndinonzi Foster Ndebe ndiri branch PC andidika branch rinonzi baba Mnangagwa branch andidika Nyatsime district andidika turi mukana zvakare makadi izvo nyimama ndinani makadi alright mama makasunikwa kuti vanhu vazive kuti patasvika panapa ndiri vamwe vange vakamira kubva paitika chiitiko makamira nevamwe semadzimai ese ndingangoti semadzimai ese maita nyaya yekuti chirwirangu chikuti izvo kana mumwe wedu asangana nedambudziko mukabata mwana kusvika pazuva ranhasi vamwe vari kunzi vaenda kumapurisa makamira muri ani munogona kunge mune chinzvimbo kana taura nyaya yechinzvimbo haisi kuti kuzvikudza asi kuti tikatora 1 akaenda kumberi zvinhu zvedu zvinoita order nekuti hapana anenge akuita mazvake munoitwa ani uyezve makamira sana. Tinoitwa amai Chimombe murume wangu ndiye district chairman wenzvimbo ino asi inini ndiri provincial member deputy PC kuprovince Mashi East ino. Alright mukoma wangu ndamudza sekuti muri mumwe wevamwe chii chaitika kubva pakutanga kubva kusvika mutumbi wa apa amai vangu mungoro mutumbi uri mungoro here kana kuti kubva kuseni varwara vakaiswa mungoro vaiswa mungoro wa mutumbi wemunhu kuti afa here kana kuti pachavo vane kwavanga vachida kuzama kuti vaende kunorapwa vakazosangana netsaona. sekutaura kuri kuita murume wacho auya ari kuti abuda namai ava makuseni akavaisa muchingoro achida kuenda navo kwana madzibaba kuti anobatsirwa makuseni nenzira yekunamatira saka aenda pamadzibaba paimba iri paserapo ndopasvika achinzi namadzibaba mandigira munhu akafa panapa dzokera nemunhu matangirwa munhu abayiwa ndokudzoka kwaita nechingoro bvangosvikopaka chingoro chake. Alright vachipaka chingoro apa kazhinji chatinoziva ndechekuti pane munhu 1 anogona kukonfirma kuti mutumbi wafa nemaziso edu kune vakuru vanogona kukuudzai kuti but pamutemo munhu anogona kukonfirma kuti mutumbi uyu wafa ndidhokta. Mai ava vazomboendeswa here kuchipatara kana kuti dhokta anokonfirma kuti bhodhi yedu yatisiya? Hapana kudhokta Mboya pano. Hapana dhokta Mboya pano. Asi kuti danho ratatatora tatati isusu mapurisa ndo atinokwanisa kubata. Saka tabata mapurisa ipaGilston. Ndokwaenda chairman wangu webranchi waMangwanyi. Ndobva vanofonera KC vepala. Ndobva vauyawo panapa. Ndobva vaona uzvishuwa munhu aita sei afa. Ndobva vanyora zvavanyora vachifanirwa kutakura munhu mapurisa abva achitakura munhu aye. Oti pala payauya yotikonfirma kuti munhu aita sei afa yakutonyora mapapers kuti takure chi yatonyora kureva kuti tese tane chokwadi kuti munhu aita sei afa pala aiuyi isina zvakakwana ichokwadi ndobva vakonfirma kuti munhu aita sei afa. Ndobva vatonyora mapepa ese kuti munhu akuchienda kupi kupala. Ndopachifonwa manje naamai vacho vakati siyai munhu iyeye ari ipapo muburise mungoro muise mumba muite zvandiri kutaura. Saka zvanzi naamai muite zvandiri kutaura amai vanga vatomboziviswa here kuti kuno kundo zvaitika? Tandavafonera makuseni zvikanzi musamuendese kupala. Musamuendese kupala. Itai zvandiri kuda zvandiri kutaura. Anotonofira muchando.
wokureva kuti iwo vari kuti haana kuita sei haana kufa. zvavataura kuti mimi muite zvii Vatanzi muisei bute mumhino nemwiri wake wese vobva matora marasha vamuri kuona taridza yake ichokwadi muri yeZimbabwe. Ndati mukatarisa ngoro iyi ndoine mutumbi amai vemunhu vari mukati mekutaura vari kuti izvo amai havasi muno muHarare, amai vari kwaHonda ndirika. Saka apa ndo pari kunzi izvo manzi muise marasha, hanzi isai marasha moisa bute pamarasha iwaya mopfungaidza movhara nemagumbeza muri kuona anomuka. Tatitori pafoni tichifona nefoni yangu tikati raiti zvese taita haasi kumuka zvikanzi aiwa anomuka panodo mahours nekuti pane umwe wake akambofa akamuka after 5 hours. Saka haana kumuka ikwavo kuma 11 handiti kuma 11 12. Saka izvi nezvimwe katarisa dzato kuma past 5 hapana kuti asati amuka. izvi zvaitika kuma 11 kuzoisa kwese kuti munhu afamba kuseni kuma 6. Saka izvezvizve mazovazivisa here kuti taita zvese mama but mwana wenyu haana kumuka? Tavazivisa ivo vatumira hanzvadzi yavo yavanoti hanzvadzi yavo yauya pano yanzi iri kubva kuHarare yauya pano ikavafonera kuti sisi zveshuwa muzukuru aita sei afa. Zvandakuita ndakusainira papala kuti mwana aende kumochari. Zvikanzi ko asi ndimi maamura here ini kutaura kuti haana kufa musiye ari ipapo. Saka hanzvadzi yacho yabva yaramwa ndobva atopinda moto obva adzokera vepalawo vabva vato totakura mutenda naiko vari kunzi mukanoisa mwana mumochari anobva afa. Ndobva vasiyawo nemapepa aya anga asainiwa nemapurisa kuti takurai munhu vangoenda nawo vekesi wake. Saka mazoita here zvakare kudzokera kupolisi zvakare kuti vanhu vamange matumira vaya havana kuzokwanisa kutakura mutumbi nenyaya yekuti amai vemwana vasiti zvakati mapurisa azozivise zvakare kuti vazive kuti voita sei? Ichokwadi district chairman wedu waChimombe nabranch chairman waMangwanya vatori kumapurisa izvozvi vadzokera kunovaudza kuti vepala vaya vaenda vasiya mutumbi nekuda kwezviri kutaurwa nehama dzemushakabvu. Saka ndokwavari vachitori ikoko kuPTC. Saka pamafonera amaipo zvinozvi kuti amama zvamataura zviya zviya munhu haana kumuka vangoti anogona kumuka nekuti kune mumwe wake akamboita 5 hours. Saka ivo vanetarisiri kuti mahours akamboita mumwe munhu anogona kumuka nekuti muprofiti wachona anga atozofonera achitozotaura futi nasekuru wacho akati asi ndiwamura here tiri kuti mweya wake uripo hanzi uchiri padhuze paari ipapo akarara hanzi adi arowa nengozi kuti hanzi mukadzi wengozi something like that hanzi mukadzi wengozi. Saka arowa nengozi angotungwa chete achiri akatorara asati afa. Saka itai zvatiri kutaura nomunhu but stiona nhasi achiri achiri akafa asi kumuka. Orati ichokwadi muri yeZimbabwe sokuziva kwamuri kuita ndikuona kwamuri kuita kuti vanhu vari panapa vakaungana ava vagarisani vemunyatsime munoziva kuti kana paitika nhamo nematambudziko vanhu vanochemana vanokutana kuungana kuti zvakamira sei. Ndo zviripo mutumbi wamuri kuona uri muchingoro umu hatikwanisi kubata ibasa remapurisa handitika but mukati memutumbi nevanhu vamuri kuona vese vakaungana vari kumirira kuzama kuona kuti mutumbi haungasari vega nekuti zvitunha pachazvo zvine kodzero yazvo yekuchengetwa. Even polisi ikasvika pano ikasatakurwa polisi inotorara pano ikachengeta mutumbi chikozi chikunwa chitunha chine kodzero. Saka utungamiriri hwemunhu kusanganisira musangano unotonga weZANU-PF vaswera vakamira pano nemamwe madzimai ari kurwadziwa pamusoro pechikuitika muchinhu izvi. Asi inzwai mhuri yeZimbabwe hatizivi mukati mekurarama kuti amai vari kushevedzera kuti hapana kwaenda mweya uripo ipapo ende vari kutaura vachiti nhoroondo yekumusha kwavo variko vakambofa vakaita ma5 hours. Saka vane simba nekuziva kuti dzimwe dzenguva zvichaita sei achamuka but kwauya vepala vanenge vane madoctors vatokonfirma kuti munhu is dead but ivo vari kuti no vane zvavaita. Saka tangomirira kunzwa kuti dzimwe dzenguva kuprofita ariko uko kuna amai kana kuti ndigodobori kana zvavanoziva pamwe pane zviri kuitika pamwe tinogona kuonawo saramusi tikafara saramusi racho dai raitika ndinovimba kuti vanhu vese vana vaita sei vaifara nekuti kumuka kwemunhu kwakangokosha but pala yanga yavimbiswa nekupiwa simba nemapurisa yadzokera mushure mefoni yabva kuvabereki kuti mirai mukamuisa muchando munhu anoita sei anofa. Saka ndinakwanisa kutaura chikonzero ndasvika pane utungamiriri wenzvimbo varipo akafanana nababa ava ndipisi wemunzvimbo memba yeprovince varipo pano nemadzimai vanogara nevamwe vari munomu vana baba vamuri kuona vese ava ndana sadzimba but vari kurwadziwa kuenda kudzimba. Chikonzero vari kuti tingafara sei kana kunozviga rinonaka umwe mutumbi uri pai uri mungoro. So ndinoti kwaWashington marimira baba Isabel kana kuti Bozhongora correspondent weZBC National FM ndinopesera nekuti rikiti